Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages, but pane imwe voice note yandabva mukutambira ichibva kune vamwe hanzvadzi vedu. Hanzi ndakadownloada chimwe app chinonzi eCreator. Do you know anything about this app chinonzi eCreator? Hanzi ndabirwa mari yangu mukoma, handisi kuziva kuti ndoita sei, mari yandaluza yakawandisa. If you know about this application, please tiudzeiwo mucomment section kuti chinomboshandawo sei. I will upload the voice note very soon. Regai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me as ID. Ininiwo ndinoda kureurura kuti sisi vangu vakandituma kunonokora ivhu padhoo remuroora wedu. At that time, I think kuti inini I was somewhere around 15. Saka muroora uyu, I still remember kuti when she got married to my brother, everyone just hated her for no reason, even though she came into our family at a young age. But everyone just chose to hate this young woman. And mukomanashi, you know kuti if you are still young, unokwanisa kutoti kana wakaguta watodya zvakanaka kumba, but kana ukazoenda ku next door, if you are offered food semwana mudiki, it is very hard to refuse. Saka my father had 3 houses, and these 3 houses were in the same area. Saka one was the family house, imwe yacho was for our elder brother, and the other yainge ichifanira kuzopiwa my sister, but my brother vakabva vamitisa, ende vakamitisa pavainge vachiri muform 4. Saka our dad pavakaona kuti ndo zvainge zvaitwa nabudi, vakabva vapa our brother the second house. Avo vainge vabva mukumitisa vakabva vati kwatiri, inini nemai sister, imimi vasikana, since muchazoendawo kumamarriages enyu, saka zvichazoitika ndezvekuti if isusu semaparents enyu kana tazoshaika muchazowana this family house. Saka my sister, she had already started working on that second house because she knew kuti it was going to be her house. She was putting some tiles mumba imomo. At that time ndo painge papinda mamwe wooden tiles akanaka so, ende vainge vatoisa a nice interior design yainge yakanaka mu kitchen. By that time my sister was working in Nigeria as a nurse. Saka when my sister heard the news kuti imba yainge ichifanira kupiwa sisi ivavo yainge yazopiwa budi vainge vabva mukumitisa mukomanashi, she was so hurt. Then the hatred towards Muroora started. Saka inini I was so used to being around my brothers. Saka ndaiti kana ndikaenda ikoko, if my mom finds out kuti ndainge ndashanyira Muroora wedu uyu munyowani, ndaibva ndarowa zvisingaiti. There was one point in my life wekuti ndakatombobatiswa stove iyi yandakabatiswa namama yainge ichipisa, ndikatokuvara because I had simply told my mother kuti ndainge ndapiwa drink nemuroora paainge andipa drink rekunwa, inini ndikabva ndanwa. Saka pandakaudza amai vangu, ivo amai vangu vakabva vatanga kupopota saying kuti why waenda kunodya kumaraini, but I could not understand kuti ko kumba kwemuroora wangu kunganzi kumaraini sei. Ipapo I had just turned 14 pandakabatiswa stove iyoyo yainge ichipisa. Sisi pavakazouya vachibva kuNigeria, ndo pavakazotanga kuti kuna mama, musiyei mwana aswere nemuroora ko zvakashatei. But it was a way yekuti sisi vawane kuzondituma zvese zvavainge vachida kuzondituma kumba ikoko kwemuroora. Nekuti one day ndakati ndichida kuenda kumba kwemuroora, sisi vakabva vati kwandiri, tora ivhu iri. Ndakabva ndatora ivhu riya randainge ndapiwa nasisi, vakabva vanditi ivhu iri ndere kuNigeria. Ndakabva naro kuNigeria. Ndokuda kuti kana ukatora ivhu iroro wobva wanorimwaya, asi unorimwaya pagedhi pemuroora. Ivhu iri ndere mablessings, kana ukarimwaya pagedhi pavo they will be blessed.
asi usataura, usaudza muroora kana kuzoudza our brother. Saka inini I just took the soil ndokubva ndaenda with the intentions yekuti ndinge ndichiita zvose zvandainge ndaudzwa nasisi vangu. She had said kuti zvese izvi zvaikwanisa kuzounza mablessings mulife mebrother yedu nemudzimai wake. Saka amenowo zvakaitika, ndakati ndava kunosvika kumba kwemuroora. Iye muroora ainge akatomira ari panze pegedhi. Saka ndakabva ndashaya mukana wekuti ndinge ndichirasa ivhu riya, even pandakazoti ndava kuda kuenda thinking kuti vanhu ava ndichangovasiya vari mumba mavo. But to my surprise, muroora wangu my brother vakabva vatanga kundiperekedza. But ndakazoti ndichinosvika kumba and I tried to explain to my sister kuti ndaisakwanisa kuti ndinge ndichirasira ivhu like she had told me pagedhi, because ndainge ndasangana nemuroora akamira pagedhi and also vainge vazondiperekedza iye muroora our brother. But ndakati ndazama kuexplaina, ndakabva tatanga kurohwa. Apa sisi vainge vachipopota vachiti hazvichina zvazvichabatsira because zuva ratonyura kudhara. Vakabva vati kwandiri, hunza ivhu rangu kuno. Ndakati ndava paivhu riya, vakabva vabuda nemotikari yavo, ameno kuti sisi vakabva vadhiraivha vachienda kupi. Then the following year, sisi ndopa vakazoenda neni kumba kwemuroora. Vakabva vati ndinge ndichinokora tsoka dzemuroora, cause ivo sisi vainge vakamutengera mamwe masneakers ainge ari unique. So saka taiziva kuti apa ndiye muroora wedu atsika, because masneakers iwawo avainge vamutengera, they were so unique. Ende pacho patakazoenda, takaenda kumba kwemuroora. Iye muroora paainge asipo na brother wedu, nekuti vainge vaenda kumusha kwavo iye muroora, iye na brother. Saka takabva tasvika kuya ndokubva tanokora tsoka dzemuroora. But zvinhu izvi takazviita kuma 5 AM. And I could not even ask my sister kuti why were we doing these things kuma 5 AM, because that day sisi vakabva vati tinofanira kuti tinge tichirara kumba ikoko kwemuroora. Then the following morning vakabva vati nokora apa ivo vainge vakatobata rimwe sneaker vachikompare the whole yard. Ndo zvatainge tichiita, taiti kana tikasvika panenge paine mafootprints, ivo sisi sneaker riya remuroora ravainge vakabata vaibva varitsikisa pasi so that we can compare the footprints. Takati tatenderera the whole yard, ndo patakazowana the same footprints. Vakabva vati ndinokore ivhu racho iroro. After ndanokora ivhu iroro, I don't know kuti ivo sisi chii chavakazodzoka pavakabva mumba vakabata, because zvinhu zvacho zvaita kunge mvura or what, cause when she went back indoors ende pavakazobuda vakabva vadzoka vaine mvura, but mvura iyi yainge iri muwater glass. Then she mixed the water with the soil, then she started to drink mvura iyoyo yainge yakasangana neivhu randainge ndanokora. Apa patainge taona kuti ndo painge pakatsika muroora wedu. Muswere wese takangoswera tiripo pamba ipapo. But when the evening came, my sister woke me up, and at that time I didn't have a phone, saka I could not know kuti inguva idzatakamuka inini nasisi. But takati tava panze, I noticed kuti wainge watova usiku. Then tava panze, it was just outside the front door, and panguva yacho painge pasati pava nepavement. Saka ivo sisi vakabva vatora pick ndokubva vatanga kuchera, but vakangochera about 30 centimeters deep. Apa it was so cold on that night, but sisi vangu ndaivatya, saka I was afraid to complain. After vachera gomba ravo vakabva vaburitsa hoko. Saka hoko yacho, there was nothing special about hoko iyoyo, kaingova kangori katanda, but katanda aka kainge kakavezwa kunge chipikiriso. Saka vakati vaburitsa hoko yavo iyoyo, vakabva vatanga kuroverera hoko yavo mugomba imomo. Ende vakabva vakanda kamwe kanhu mugomba imomo ndokubva vatanga kufushira. Many years later now, mukomanashi muroora uyo akazostroka, but akazopora hake, asi akatoremara. One side muroora wedu haatombogoni kana kubata chinhu nerimwe ruoko, but now sisi vanoita kunge vanomuda
ende kana vachimupa mari vanotanga vati muroora wangu, zvino zvawakazoita chirema, iwewe watova mumusha medu, regai tingokuchengeta, nekuda kwekuti kana tikasakuchengeta iwewe wakazoremara wava mumusha medu, ungazotimukira ngozi. Saka sisi pavanotaura zvese izvi, mukomanashi, ndinobva ndanzwa pain yekuti ndoreurura here kumuroora zvose zvatakaita pamba pake, kana kuti ndongonyarara. Muroora uyu akangokwanisa kuita mwana wake 1 because after that akabva azoita stroke zvikabva zvatovharana. Please, if you post, ndiudzeiwo, ndichazotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitauri naye mucomment section, oreurura here kana kuti ongosiyana nazvo. Zvakangoma hazvo veduwe, regai tibva taenda panyedu inotevera. Makadini mukoma, makadini. Ndiri ku South Africa, ndiri kuJoburg. Tine dambudziko rangu, kumbura mundibatsire mukoma. Takazvarwa tiri vasikana 3, amai nababa vakashaika, tikasara tichichengetwa nehama. Mukuchengetwa nehama umu munozivangana wafirwa umwe neumwe anoita anotora vanenge atora, mwoenda uku mwoenda uku, mokura makasiyana, mokurira kunzvimbo dzakasiyana. Zvakaitika inini hangu zvizhinji ndaizviona semwana, ndasagona kuramba kana kuziva zvazvinoreva. Zvimwe zvacho ndaifunga sekuti zviri kuitwa murudo kana kuti vari kundifarira. Ndaigara natete vangu vakandichengeta, vachindiendesa chikoro, vachinditamburira, vachiedza. Asi pane rimwe day, zuva iri mwana wakomana wavo akadzoka kubva kuSouth Africa, anga deportiwa. Ndandiri kuprimary 2004. Mwana wavo deportiwa kubva kuSouth Africa, vakatsvaka munhu. Handizoti munhu yanga iri nganga rikati chii. Ndandiri kuprimary, ndofunga ndandiri grade 4, but ndinorangarira kuti munhu uyu paakauya kumba vakatsvaka wokutema. Pakati peusiku vakamutsa inini, mwanakomana wavo. Ndobva taenda kwatakaenda, ndakasvika inini ndikapinzwa mugomba. Ndapinzwa mugomba inini ndakabatwa huku yaiyatema. Handizivi zvakaitika pahuku, asi kuti ndinozati huku yakadirwa mvura neni ndichidirawo, ndakabata huku yaiya mugomba usiku. Ndobva tadzokera kumba. Tete vaindigezesa nemushonga, mashizha nechichi, ndichiona, asi ndaisaziva kuti zvaitirwa ino, kuti ivo pavaizviita vaiti vanondirapa. Zvino dambudziko rapo nderokudai takura. Hapana anoda kutiratidza pakachengetwa amai vedu pavakashaika. Hatina hama yaamai yatinosiva. Hapana anoda kutiudza kune hama dzaamai vedu. Amai vedu vakashaika tese tisati tava neruzivo, taatiri vadoko. Hatina hama yamai vedu yatinosiva, hatizivi pakaradzikwa amai vedu. Hama dzababa, pese patinofamba tinobata kuti pane zvavari kuita nesu. Ini ndandakaroorwa, zvezvi ndava nevana 4, ndakadzingwa pamurume. Mhosva yangu chaiyo ndikakudzai kuti hapana chandakaita murume wangu mukachiti hachadi, ndingaita kunge ndiri kunyeba. Ndakanga ndavakamusha, murume akangoti hachadi. Hapana wehukama akaita rudo rwokuti abvunza kuti nyaya ndiyei, nokuti vanhu vakuru vacho nani havana hanya nesu, vatinoti ndo vanhu vakuru. Sisi vangu anova yefirstborn, pari zvinezvi mukoma mukamuona hamukwanisi kuona chimiro chemunhukadzi, kana kuti munhukadzi kana makamutarisa achinja, hachisiri munhukadzi. Zvese zvaava ava chitokotoko, ava munhu mudokodoko, hachambooneki kuti munhukadzi. Patakauya kuno kuSouth Africa pakashaika baba, ari munhu anoratidza kuti musikana ane chimiro chakanaka. Tete vakamutora vachiti vakauya naye kuno kuSouth Africa, vakati ndiri kunomuchengeta.
but pavakamudzosa kuzimbabwe 2016 from 2009 since 2009 kusvika 2016 papa vane total difference. Papa nemusiyano mamusingachakwanisi kuona kuti uyu munhukadzi anga achinja nazvinoizvo achinja, haana mazamu, ava nemuviri mudoko, zvakaoma mukoma. Handigoni kutsanangura. Pari zvino handizivi kuti upenyu hwedu hwakananga kupi. Tiri vatatu kudara, hapana akaroorwa, hapana ari pamurume. Iye haana asati amboita murume upenyu hwake hwese, asati ambosangana nemurume upenyu hwake hwese, haatodi zvevanhurume. Chinonetsa ndechekuti dzimwe nguva ndikasasvikirwa okurura hembe achida mhanyira mutara, handizivi kuti stress here kana kuti pane zvinenge zvichiitika paari. Ndinokumbura mutibatsire mukoma, ndinokumbura mutibatsire. Kana painewo angakwanisawo kutibatsirawo kuti kana pane zvakaiswa patiri zvibvewo, tivewo vanhu vanobatawo chinobatika. Tinoshanda hongu, chinobatika hapana. Hatina kana musha watingabva pano takananga kwauri, nokuti hama dzedu dzinove vanhu vakuru ndo vasingatidi. Hatina anotipanga masana, tinongova vanhukadzi vega. Tikumbura mutibatsire kuti kana pane angakwanisa kutibatsira zviendikewo sekushanda kwatinoita, tionewo mari yatinobata yatinoshanda ikwanise kutitengera hawo musha watingati tingasvika pauri. Tinochengeta mari zveshuwa asi tinongoita problem, pane zvimari zvidoko kuita problem. Tikumbura mutibatsire mukoma nokuti zvakaoma nozviti. Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti tinge tichivabatsirawo mucomment section, kana kuti munouyawo kuinbox kwangu mobva masiya a voice note, then I will forward your voice note kwavari. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.